Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages rekedzai tibva tapinda mumamessages edu. Tadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Zvakangooma hazvo vedwe. Hanzi, hello mukomanashe, inini ndiri murume ane makore 45 years ekuberekwa. Ndinoitawo zvegold buying. Saka ndine gamba rangu iro randinoshandisa kumaini kwangu. So gamba rangu iri rinorarama neropa revanhu. Ndakachekeresawo makorokoza 9. Makorokoza awa andakachekeresa vari 9 kudaro vakafira kumaini kwangu. But vanhu ava vachifa havana kufa vose in 1 year. Vaiti pakunofa paya vaifa ka2 pagore, vanhu 2 vachifa pagore. Saka zvaizvezvi ropa riri muhari yangu iyo yandiinayo yokurombwa richirimo, ende ropa iri rinotoita zvekutopfachukira nekuzarisa kwarakaita. Saka I think kuti there won't be no need for another sacrifice kuzonosvikawo ndichizonofa. But gamba rangu iri iro rinoda futi mukadzi. Saka richida mukadzi kudaro ndakaripa mwana wangu uyo ane 16 years nehanzvadzi dzangu. Asi hanzvadzi yangu iyo ari kuSouth Africa anditambudza mwana wekwabankuru. Ndava ne5 years ndichida kumuita mukadzi wechidhoma changu, but iye manje anonamata zvinotondisvota zvekuti gamba rangu rinoti kana rikaenda kwaari richida kurara naye rinodzoka richindirova richiti kwandabva uko kunopisa. Saka chinobva chandirova chidhoma changu ichi zvekuti ndinotomborwara. Icho chinoti sisi vangu ava vane varume vaviri ava vanopenya, vanovachengetedza. Umwe hanzi anenge ari nechekumakumbo nekumubhedha kwavo, umwe wacho anenge ari nechekumusoro. Vakachengetedzwa navo varume ava vanopenya kunyange mukufamba, nekuti pavakaenda kuJoni ndakatovatevera. Ndichivatevera kudaro ndainge ndichinyepedzera sekunge ndainge ndichizviita murudo, ndichida kuona pavanogara. Dzainge dziri nharo hadzo, nekuti vari kuZim ndakambozviita ndikavatsvakira basa muHarare kune imwe friend yangu vainge vachishanda mushop. Saka zuva randainge ndichida kuti sisi vange vachizopondwa ndakaita kuti vange vachizoshanda kusvika late, then vakazoti vava kufamba mushure mekunge vaburuka kombi vainge vava kuuya kumba. It was past 8. Ndainge ndatotsvaka mabhinya ekuti ange achizovaponda, asi vakomana vaya vakatadza basa. Ivo vakati mushure mekunge vabata sisi vangu kuti vange vachizovauraya, vakabva vazoona mapurisa 2 ndokutiza. Asi chidhoma ndakazoti ndotaura nacho chakabva chati vainge vasiri mapurisa ainge akaonekwa nemabhinya aya, asi vainge vari varume vaya avo vachinogara chichiti vanopenya. So sisi vakazoti vava kuJoni, ndikabva ndati handingamboshayi muSouth Africa anozvigona. Hongu ndakabva ndazomuwana, ndakawana uyo akati anoda 2000 rands kuti ivo sisi vange vachizorohwa nepfuti. Murume uya aifanira kupfuura sisi ava akati ndamupa mari sanhasi ndokubva azozvitsika nemotikari yake kwava kutovhunika gumbo. Akagara muchipatara kwenguva refu, hameno kuti akazvifambisa sei, but akakanganwa kuisa motikari yake muhandbrake. Motikari ikabva yaita rollback, akabva iye ndokubva adona and the wheel crushed his leg. Ndakabva ndangosiyana nazvo zvose izvi. Ivo sisi vangu havatombozvizivi. Ndakati ndaona kuti ndainge ndavatadza, ndakabva ndazovaisa mweya wekuti vange vachizovengwa nevanhu. Pavakauya kuno kuZim ndakati kune mukadzi wangu ange achivapa 2 in 1 randainge ndakapiwa nen'anga yangu. So ivo sisi vakabva vazorara vakarifuga gumbezi riya vasingatozivi kuti vainge vachitotora mhepo yemunyama. Saka kana muri semumhuri hapana anomuda, akavengwa nevose. Ndini ndega ndinowirirana naye, but ndakamusungira futi life yake kuti ange achizovengwa nevamwe. Ndakazviitira kuti iye asazoita kuti vamwe
vange vachinamata saiye, otherwise chidhoma changu chaizoshaya kwekupotera. Saka mumhuri anotonzi ndiye muroyi, but vanenge vachiti muroyi anohwanda nekunamata. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu anzi mumhuri. Vanotomuti muroyi, muroyi anohwanda nekunamata. Apa ndakamusungira chiraramo. Hey, strange things indeed do happen in this world. Kunyange zvavo vari varombo, sisi vedu ava kunyange zvavo vari murombo vachitambudzika zvavo, but anzi chidhoma changu hachikwanisi kuvabata nekuti vanorara vakagadwa nevarume vaviri, hanzi vanenge vachipenya. Wow, hanzi umwe murume anenge akamira nechekumusoro, umwe nechekumakumbo, guarding her as she is asleep. Yo, zvakangoma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi, hello mukoma Nash, please post for me. Ininiwo ndiri mukadzi akaroorwa. Ndinoda kureurura kuti ndakapiwa mushonga uyo wandinoshandisa parestaurant pandinoshanda. Zvandinoita ndezvekuti kana murume akauya nemhuri yake ndikaona kuti munhu uya ane mari yake, ndinobva ndazozora mafuta aya pandinenge ndichisavha patable pavo. Then kana akangotarisana neni mumaziso zvinenge zvatoendwa, anobva atotanga kutondichiva. Musi weSunday, last Sunday iyoyi ndakatoita bonde nemumwe mubathroom. This was after ndanzwa kuti they were celebrating motikari iyo yaainge atengera mukadzi wacho. Ndakabva ndazora mafuta aya ndikabva ndazodarika nepatable pavo asking if they wanted anything. Iye ndokubva andichonya, ndikabva ndasekerera. Mufesi uyu akabva azondibvunza kwainge kuine bathroom, ndikabva ndati uyai ndinge ndichikurakidzai. Then he followed me, ndokubva azondibata magadziko angu patainge tava mupassage inoenda kubathroom. Akabva ati ndoda kuita lula newe. Ndikabva ndati mahara, iwe watengera mukadzi wako motikari. Akabva ati okay, ndinokupa mari. Akabva andipa mari, tikabva tarara tose. Ini mushonga uyu ndinoona sekunge wapanduka because ndakaupiwa nevamwe gogo kuzimu. Vachindipa mushonga uyu vainge vachiti chimboenda unogadzirisa marriage yako. Mushonga wacho kakangoita kamudzi so kandinogarisa mumafuta at all the time. Kana mafuta akapera ndinoisa mune rimwe bottle, then ndobva ndatanga kuzora. Saka ndakazoregedza kudzokera kuya because kwandakapiwa mushonga kwaiva kumusha kwevamwe ambuya vangu avo vainge vambori mukadzi wasekuru, hanzvadzi yaamai. Saka pavakazorambana handina kana kuzombodzokerako. Ndakazoti mugore ra2016 pane zvakaitika and I suspected kuti wakapanduka. Ndakazoenda kuya ndikanzi gogo vaya vainge vakasofa kare kare, ndikabva ndadzoka hangu. But sometimes ndinokwanisa kungotarisa munhurume. Ndinoti kana ndatarisa munhurume ndobva ndatotanga kutonzwa kutoti ndinenge ndava kutotambisa sikarudzi yake, like kwandiri ndinoona like a vision, iye anenge achingonzwa achingonakidzwawo. Asi zvinoitika for about 20 seconds neniwo zvinenge zvichitondinakidzawo. Zvobva zvaitika like maybe 20 seconds ndotonzwa kutoti ndatova bore, ndikada kurasa kamudzi aka. Then ndinorota kamudzi aka kachiti wava kuda kundikonewa manje, kobva kaita nyoka. Saka I am looking for advice. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndakangopiwa kamudzi, ndikabva ndanzi kamudzi aka ndokuda kuti unge uchienda uchinogadzirisa marriage yako. Mushure mekunge wagadzirisa marriage yako obva wazodzoka nemushonga wangu. But ndakazoregedza kudzokera kuya. Hey, pakaipa. Hey, zvotoreva kutoti vanzvadzi vedu ava vatori nemuboboboka. Hanzi ndakangotarira murume wandinenge ndachiva ndotonzwa ndava kutotanga kutotamba nesikarudzi yake, then ndobva ndatonzwa kutoti ndava bore. Hanzi zvinongoitika for about 20 seconds. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva tenda
panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii mukomana? Ndiri mudzimai ane makore 26 years ekuberekwa. Murume wangu akandiroora, ndakazotozviziva kuti iye anoita zvekumbavha. Pandakauya kunoko kuJoni kuti ndinge ndichimuramba, ndakabva ndanzwa kutya ini. Takabva tangogara hedu apa vabereki vangu havatozvizivi kuti mukwasha wavo wavanodada naye imbavha. Apa ndiri mwana wava mufundisi. Last year my dad vakatotengerwa motikari nemurume mushure mekunge vaskama umwe munhu paFacebook. Vainge vachiita zvekuadvertisa motikari, then pavanozonosangana nemunhu uya anenge achida kutenga motikari yacho, vanobva vakutorera keshi yako by force. Then this year vakabata contract rekuti malights aya, masolar lights ari kuiswa mumastreet kune vematenda vanotofara kana akabiwa, so that varambe vachipiwa matenders acho ekumareplacer. Saka murume wangu ndo zvavainge voita izvozvo, vaitopiwa zvekuma 90k kuti vange vachiita basa iroro. Zvinhu zvekutoti zvinenge zvichitozivikanwa nevanhu vakuru kuti kune vakomana vari kufamba vachibvisa malights. So murume wangu akazobuda nevamwe vake ndokubva vanoba malights aya, but akabva azodona. Saka izvezvizvi akatokuvara musana, but hanzi achapora hake, but for now achatombogara muwheelchair maybe for a year. So handizivi kuti ndomusiya here because I did not know kuti anoita zvechimbavha in the first place. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi murume wangu pari zvino atori muwheelchair, saka handizive kuti ndoramba ndakagara naye here kana kuti ndosiyana naye. Apa ndaisaziva kuti murume wangu uyu imbavha. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomana, please post for me as ID. Ndine kanyaya kangu mukoma kanogara kachindinakidza, ndangoti mundiisirewo papage penyu. Chokwadi vanhurume hatina zera nemi. Yandakatambwa nematsotsi epatonas, ndakati ndarambwa nemurume ndiine mwana 1, ndakabva ndati regedzai ndinge ndichitsvaka basa ndinge ndichichengeta mwana. Saka ndakati ndichitanga kupinda muHarare ndichibva kumusha, ndakatanga kusvikira kumabvuku kuzoita chihouse girl. Saka semunhukadzi ndakabva ndati regedzai ndiite kamufesi kangu ndichiti ndiwane muvaraidzi. Saka ndakawana kamufesi kairova smart kachinyepa kuti ndinoshanda kubasa kune mari, ndine mari dzangu. But chaindinetsa mukoma, ndakanzwa nekudyiwa, ndainyeperwa, ndichikweretwa mari, ndichinzi ndichakupa hameno zviri kuita akaunti yangu kubank. Ndainge ndava kutotadza kunyatsokuchengeta mwana wangu. Saka ndazoti kune mufesi wangu ndakaita off, ndoda kuuya kuzoona paunogara. Mufesi wangu akabva ati okay. Ainge ndatorohwa chadona, mufesi wangu akabva anokumbira room yainge iine zvese kuratidza kuti ainge ari munhu ainge akarongeka. Saka zvakazoitika ndezvekuti muridzi wepamba akazosvika ndiripo, asi ainzi muzukuru ainge ashanya. Muridzi wemba akabva andichiva, ndakazviona nematarisiro aakandiita. Saka akarwadziwa neumwe wake kuti ndamupa imba kuti apinde nebhebhi, obva apenyeswa nemba yangu. Saka muridzi weroom pandakapinda akashinga 3 hours, but akazokundikana, akatanga kunoka door achipopota semunhu ainge akadhakwa chose. Chokwadi chose chakabva chabuda. Mukoma, lucky ndainge ndisati ndadyiwa. Kubva zuva iroro mukoma, ndinotya boys dzemugeto. Ndinogara ndichiti kodai ndakapihwa mimba ndainyarirepi. Apa uchidanana nechigunduru, mbavha. Inini Harare ndinoitya hangu. Ndadyiwa mari, ndainge ndava kuda kutotsotswa bhinzi futi ndisina kana senti randainge ndambopiwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Inini ndiri musikana ndine makore
19 years ekuberekwa. Ndinogarawo ndichingoteerera maconfessions enyu. So izvi ndo zvinoitwawo nababa naamai vangu. So baba naamai vangu ivo vane nguva yekuti vanoenda, tinotoenda pambudzi tobva tatonotenga mbudzi paya. Mushure mekunge tatenga mbudzi then tinobva tazodzoka nayo. Vanobva vazoenda nayo mbudzi iyi kuseri kwemba, then pane rimwe pole vanobva vaenda vobva vanoisungirira mbudzi iyoyo papole. But mangwana makuseni mukoma, kana kuri kunzi ukakasika kumuka, unobva watoona kutoti mbudzi iyoyo inenge yakatofa, inenge yakarumwa ichiratidza kuti mhuka yacho inouya kuzoruma mbudzi iyi inenge ichiti ikaruma pano yobva yasveta ropa, yobva yaenda apo. Then baba naamai ndo pavanobva vachizotora mbudzi iya. Dzimwe nguva vanokwanisa kutoti tibatsirei, tobva tazotakura mbudzi iya tobva tazoiisa mumotikari, tinowanzokuenda tobva tanokanda mbudzi iyi kulake. Ndo zvatinoita izvi mukomanashi, wanzokuzviita zvinhu izvi ka4 pagore. Then mumhuri kana kuri kunzi mukafiwa, as long as I can remember, kwedu isusu vanhu vanongofa muna September mukoma, ende vanhu vachifa vanowanzokufa after each and every 5 years. Mumhuri ndo pamunobva mazofiwa muri muna September. Ndiyo confession yangu iyi yandiinayo mukomanashi. Handina hangu zvakawanda zvandinoziva, but ndo zvinoitwa nevabereki vangu izvi, like live zvatinotoona vachitoita. Uye zvekare tinoti kana tichienda kunotenga mbudzi pambudzi, mari yacho inorara usiku hwose iri panze. Then mangwana kana tava kuenda kunotenga mbudzi, ivo vabereki vangu zvavanoita ndezvekuti vanobva vazopa kanzvadzi kangu, the last born in our family, ndiye anenge akabata mari yacho kuzonosvika tichizonotenga mbudzi. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangoma hazvo vedwe. Strange things indeed they do happen in this world.